Unaona client bato rezanu PF iri ndinoriziva. Uchindiona ndichitaura kudai so ndisinganyarare. Ndiri kuramba ndichibatikana nezvinhu zviri kuitika muZanu PF. Munyika yedu yeZimbabwe zviri kuitwa neZanu PF. Handitika. Unoona ZANU PF ndinoiziva chaizvo. Ndakabarirwa muZANU PF. Handidi kutaura zvakawanda pamusoro pangu. Hapana zvatisina kuita tichitambira muZANU PF. Ndaitovewo muyouth weZANU PF. Asi takatanga kuzotadza kuwirirana neZANU PF nekuda kwemapolicies ayo. Zvido zveZANU PF nezvandinonzwa moyo wangu inini uchida zvakatanga kurambana. Kusvikira ndatozonyatsoona kuti iyi party, this is where I don't belong. Ndakasiyana nayo nekuti ndaitarisa mamwe masides, maoppositions ndiwo anenge achiita nekutaura nekuya nemapolicies anenge akanaka achinakira nyika. ZANU PF ichirwisa nekuparadza kutouraya nemaleaders acho. Zvinova ndizvo zvimwe zvezvinhu zvakaita kuti nditange kupandukira ZANU PF nekuivenga. Handitika. Hapana chinhu chandakavenga kana kuti munhu andakavenga semunhu anouraya munhu. Hapana chinhu chandakavenga sekuurayiwa kwevanhu. Upenyu hwemunhu hunondikoshera zvisingatomboiti. Kana munhu akanditadzira zvakanyanya kuita sei. Zvinondinetsa kuti ndisvikire pakumukungurira kuti afe kana kutora danho rekuti arwadziwe zvekusvikira mukufa. Izvozvo handizvigoni. Handina moyo wakaipa zvekuti ndinotarisira kufa kwemunhu chero akakanganisa zvakaita sei. Handiti. Ndosaka uchiona kana nyangu even Emmerson Mnangagwa, out of all these things zvaitika mumaoko make, handitombofa ndakakungurira kufa kwake muntaraunda. Handitika. Asi kutaura chokwadi zviri kuitika munyika medu isusu hazvina kunaka. Unoona Amos Chibaya uya. Nezuro ndakataura ndichiti nini. Vakomana maactivists hokoyoi. Kumberi kwenyu futi kuna vagezana achiwenga. Vari kubatanidzirwa pamuri ipapo. Pane list yevanhu vari kuda kuterwa vachitsomwa. Vadwa kunzi vaurayiwe. Ndakataura zvemahitmen ari kuda vachiwenga. Ndakataura zvevanhu vakapiwa special assignment yekuti vatsvage nzira dzese dzekuti vaite access yekusvika pana vageza kana kuziva kuti vageza vanobatika sei. Handiti muri kupanzwa. Hakusi kurarwa, there are sleepless nights pamusoro pavageza. Handiti mazvinzwa. Kune vanhu vekwaMnangagwa zvigananda izvo zvaari kungoti zvigananda vane list yaakadeedzera iya yamudhara achitaura. Vanhu ivavo vakatsamwa. Vanhu ivavo havasi kurara. Handiti muri kupanzwa vana veZimbabwe. Iyi audio iyi ndoda kuti isvike kuvana veZimbabwe. Client, unoiposta zvako. Hapana chakaipa. Asi nhau iri kuitika manje. Ndeyekuti vanhu ava stage yavakusvika iyo yekupisa dzimba dzevanhu. Kusiya vanhu vasina pekugara. Ipapo manje. Ipapo. Zvakutiratidza kuti ZANU PF is now, regedza nditongoti ZANU PF has now ran out of ideas. Handitika. Vasarirwa neviolence iya yavakajaira kuti ndo yavanosenzesa iron hand. Vanhu vobva vagara pasi vachisupport in support of police. Handiti uri kupaona. Zvinhu izvozvo kana ari mapurisa anova ndiyo muscle yezvigananda, vanhu vachazopedzisira vazosvikira pakugara pasi vakati no, let's deal with the muscle. Handitika. Nekuti ndo kune source of strength yezvigananda. Handiti uri kupaona. Saka mapurisa ari kuiswa pamoto asingazive. Nekuti mapurisa is now becoming a source of strength to zvigananda. Handiti muri kupaona. Kuti vaite zvavari kuda izvi mapurisa.
Vageza vanotaura itai so, mapurisa ndiwo anotaura achiopose, not even one of the zviganandas anenge achitaura. Panotaura mapurisa. Musateerere izvozvo. Mangwana musaite demonstration. Mapurisa acho anobva atowanikwa arimo mumastreets vachibata vanhu vari kudemonstrate. Okay? Vanhu itai shutdown. Vageza vanotaura. Mapurisa futi. Handitika. Mapurisa ndiwo anowanikwa futi achiburitsa zitsamba. Zvose izvi zviri kubva kuna Mutamba. Zitsamba rinenge richitaura nezvekuti vanhu dzokera endai kumabasa kwenyu. Geza hakupei zvekudya. Ari kutamba uyu. Isusu tichange tiripo kukuchengetai. Handitika. Mapurisa futi iwayo. Hanti muri kupaona. Vanhu vakupisirwa dzimba. Mapurisa haana action. Hapana report iri kubva kumapurisa. Hapana maarrest ati aitwa. Handitika. Asi zviri easy kuita maarrest evanhu vari kungotaura vachiti president ari pachigaro mukati menyika yedu isusu. Zvinova zvimwe zvinhu zviri constitutional. Handiti. Vonzi matoita violence nekufamba ikoko makamira muchideedzera matoita violence, vanotobatwa vanhu vachiiswa mumajeri. Mumajeri imomo musina hutano hwakanaka kuti munhu awanikwa achigara imomo. Ndo muri kutotorwa hundreds evanhu achienda kunovharirwa nenyaya dzisina basa. Handiti uri kupaona. Mapurisa ese iwayo ari kuita zvinhu izvi. So marekodzi ezvinhu zviri kuitwa nemapurisa ekudzvanyirira vanhu ari kuramba achiincreasa kusvikira pakuzopiswa kwedzimba dzevanhu. Handiti uri kupaona. Izvozvi maactivists ndakanga ndichideedzera ndikati no, maactivists kurumidzai kungwara nekuti maakutoteverwa. Handitika. Nhasi vanomuka vachitaura zita raAmos Chibaya, vachiti akabatana naJacob Ngarevume, vari kuita violence wati chichi zvavari kunyorapo. Handina basa nazvo. Handitika. Vachivapomera mhosva. Asi munhu vari kuda ndiAmos Chibaya. Handiti muri kupaona. Sezvandakataura futi nezuro. Zvichireva kuti mapurisa futi ari kutonzi ari kutotsvaga. Iyo mapurisa semapurisa iwayo. Izvozvi izvi takutoziva kutoti kumba kwaAmos Chibaya kuchatonoitwa zvimwe zvinhu kana kunopiswa kana kuita sei without any trace. Zvobva zvarova zvakadaro nekuda kwekuti mapurisa ari against that person. Handiti. Ndo upenyu hwatakuraramiswa muZimbabwe mu. Taakutongwa nemapurisa, taakutongwa naMutamba, taakukontroliwa nemapurisa, taakukontroliwa naMutamba. Mutamba is now becoming a strong muscle that is being used by Zvigananda towards vana veZimbabwe vese. Hapachisina munhu anogona kufema kana kukosora muZimbabwe achiti chichi kana kuti chichi against Zvigananda. Mapurisa anobva ashandiswa upon you. Handitika. Kwazvakusvika manje kwakuti siya tisina option kunze kwekuti vanhu vachazopedzisira vazopangana kudhila nemapurisa. Nekuti mapurisa chaiwo vakaramba vari comfortable, zviri kutokonzeresa kutotambudzika nekusafa nekurayiwa kwevanhu. Munhu akaurayiwa izvozvi ari against ZANU-PF, whoever ari opposite kune zvinhu zvese zviri kuitwa nezvigananda izvo nemayouth eZANU-PF, munhu iyeye haana basa. Handiti. Hazvina kana investigation kana kuti chinyaya yake inopera isina musoro sezvakaita ana Itai Dzamara nevamwe vakadaro, ana Bishop Masaya. Handitika. Tina naJob Scala vakatambudzwa, vana vemuZimbabwe vese vavo. Handitika. Kuva munhu weZANU-PF uri mwana wemuZimbabwe, kuva munhu weCCC uri mwana wemuZimbabwe. Ndakataura ndikati ana vana Gift Ostalos vanofanirwa kungwara nekuchenjerana Fadzai Mahere, nekuti 2 months back apo tine situation yemusikana wekwaMurewa akaabductwa akazoonekwa atopa condition imwe isina kutombonaka.
handitika inyaya dzese dzinoitwa neZANU-PF polisi haina basa nazvo handiti chero pakazozikanwa kunzi uyu neuyu vazviita asi vazviitira kuprotecta maneeds ezvigananda nyaya yacho inobva yatoshaya basa ipapo handitika ndo basa repolisi tine polisi here munyika yeZimbabwe muri kupaona manje vana veZimbabwe zvareva kuti hatina polisi vanhu vari kutonzi polisi itori private security company yerimwe group rema-individuals ari munyika yekuzviprotecta kwavo against vanhu vemuZimbabwe ndo vanhu vatiri kufungidzira kuti mapurisa ivo vasiri mapurisa handitika saka otherwise kudhila nevanhu ivavo vatiri kufungidzira kuti mapurisa asiri mapurisa nekuti izvozvi taakutanga kunyatsonzwisisa kuti no there is no police in Zimbabwe, there is just a private company yevamwe vanhu vari kutozvichengetedzera upenyu hwavo hwakaipa mukati menyika yedu isusu tichirarama isusu saka hatina police inotiprotecta munyika yedu yeZimbabwe isusu, which is very disappointing. Handiti muri kupaona manje zvinodisappointa zvinhu zvakadaro izvozvo zvokuti vanhu vatofungidzira kuti mapurisa they act against my citizens, they protect the criminals against citizens. Vanouya pakati pedu isusu nemacriminals kana tikataura kuti vanhu avo vakaipa vobva vaenda kunopiwa mari voya vachisikopandukira isusu vanhu ava vanofanirwa kuti vaprotect ndo mapurisa iwayo. Mapurisa achiri mapurisa ekuti tinorespekta here tichiti vanhu velaw enforcement department munyika medu isusu kana kuti they are no longer law enforcement practitioners, vatoo vanhu vakatohekwa zvavo, vanhu vakatohijekwa. Handiti muri kuzviona manje. Saka hatina chinhu chinonzi polisi, tine marebels akatipandukira isusu ari kupeyiwa achishanda ari under some individuals vari corrupt munyika medu isusu. Nekuti mapurisa kana asvika pastage yekuita zvinhu zvavari kuita izvi zvekuprotecta vanhu vari kupisa dzimba dzevanhu, vari kuuraya maactivists, vari kuuraya macitizens emuZimbabwe, vari kutsvaga chamisa kuti vagone kumuuraya just for being a political opposition party leader. Izvozvo zvinoda kutourayisa even chamisa. Handifunge kuti we can take this anymore munyika medu isusu, nekuti izvozvi zvitaakunyatsoona pachena, nekuti ndakambozvitaura ndikati zvichabuda pachena kuti mapurisa atina mapurisa edu here, mapurisa enyika here, kana kuti vambori anani vanhu ava. Handiti kuzviwana nhasi munhu uri mupurisa uchisenzeswa basa rauri kuita here, can you even ask yourself kuti iri ndo basa here rechipurisa chairo randakaendera kuchikoro? Handiti munoenda kuchikoro muchidzidzira kusevha nyika, nyika yamaiverengeswa imimi pazvimabepa zvezve nezvimabhuku zvezve zvamainingirina muchinyoreswa imimi muchinzi hanzi kusevha nyika, maiti ndo masevhero, ndo zvamakanga muchidzidziswa here izvozvo naimi mapurisa imimi? Nhasi muri kupinda mumastreets muchiprotecta vanhu vari kupisisa dzimba dzevanhu, vachiuraya vanhu maleaders one by one, tisati tatombopinda mumaarmy generals. Handiti simba rese iroro riri kubva kwamuri imimi mapurisa. I'm very disappointed Kulient nezvinhu zvakaitika zviri kuitika nezvakaitika marimwe zuro kumba kwamadzibaba veshanduko, kuti zvitaurike kuti zvinhu zvinonzi zviri kuitwa nevanhu vanonzi vari kutungamirira nyika nekuda kwekurambira pachigaro, nekuti kurambira pachigaro zvatogara itself inotonzi imhosva. Handiti so how come kuti pamusoro pemhosva yauinayo yekurambira pachigaro unotuma vanhu kuti endai munopwanya muchiparadza nekupisa dzimba dzevanhu, sekupiswa kwakaitwa imba yaComrade Bombshell Geza. Hatichisina dheni mudhara vakapisirwa imba, vanhu vakaenda kusanyati vachida kundoona Comrade Bombshell vanoenda vachinomira pai. Nekuda kwei vakatadza chii? Vageza chii chavakatadza? Izvozvi
chekuti munhu anotomira achitotaura kuti vageza vakatadza ichi chinonyatsokonsidwa semhosva. Mhosva yacho inonzi chii? Kana ukaenda muCriminal Procedure and Evidence Act unowana mhosva yakadaro here yezvakaitwa navageza? Zvinhu zvacho hazvitombomeki sense. Asi zvese izvozvo zvinongotorwa semhosva, izvo zvisiri mhosva. Maakutimanikidza kuti tizopanduka kutaura chokwadi. Ndiri kutotaura zvinhu izvi ndiri serious. Varakashi, maakumanikidza vanhu kuti vazopanduka. Maakudzidzisa vanhu hunhu hwavanga vasingadi kujustify, hwamusingazogoni.